Vana vaMwari ndokukwasai mose muzita raJesu. Tinofara nekutenda Mwari neupenyu hwaari kutipa. Dziri nyasha dzake dzekuti zvimwe tingatendeuka tikava vekuponeswa. Toda kutenda Mwari kuti nyasha dzake dzinoramba dziri itsva zuva nezuva mukati meupenyu hwedu. Nyasha dzazuro hadzisi nyasha dzanhasi. Nekuda kwekuti zvatinotosangana nazvo zuva nezuva paupenyu zvakasiyana. Mukati memangwanana ano tiri kutenda Mwari kuti tapiwa zvekare umwe mukana wekuti tidzidze zvimwe zvaJesu, wekuti titsvake zvekare pabhuku yaJehovha, kuti tigonzwisisa kuti Mwari anombodei kwatiri isu tinosvikirwa namazuva okupedzisira. Mukati memangwanana ano ndoda kuti nditaure nevabereki panguva yekupedzisira. Vabereki, imbogarai pasi, tine nyaya yatinoda kuti titaure mukati memangwanana ano. Vabereki weAma 2K ndova ndoda kuti nditaure navo mukati meano mangwanani. In the next 40 minutes tine kanyaya katinofanira kuti tidiscuss. Inzwaika vana vaMwari. Vamwe vanotaura vanoti without a past we lose identity. Kana tikasaziya kuti tiri kubvepi, tisu vanani, zvanga zvakambodii kwatabva, identity tinobva taishayiwa. Saka at the end of the day tinongofamba semapenzi. Saka shoko raMwari richizoti dzokerai kunzira dzekare mubvunze vakuru venyu kuti vakambofamba sei. Nyaya yatoda kutaura nezvayo mangwanana ano ine musoro wenyaya unoti vanofambireiko vanasikana. Emphasis yangu mangwanana ano vabereki iri kuda kumboadresa mubereki wethe 2K youth. Iye wacho handizivi kuti anonzi mu2K perendere kana kuti anonzi muchi, but vanhu ava vari 2 toda kuti timbotaure nawo mangwanana ano. Asi focus yangu huru iri pamwanasikana, the girl child, ndo zita raakudaidzwa naro mazuva ano. Vanombofambirei vanasikana ivavava? Ndoreva kutofamba chaiko chaiko, kufamba murokesheni, vanozikamwa munzira dzeguta, vanozikamwa munzira dzemuvhileji, vanozikamwa mulokesheni, vanokwira nekudzika. Vanasikana ivavava vanenge vachimbofambirei is my question. Now takatarisana nekuti vabereki wakawanda vari kuti vana vanhasi havachanzwisisi, vana vanhasi vanyanyisa musikanzwa. Ndoda kuti mumbotarise pamwewo patiri kucontributa isusu as parents. Topedzisira takungoti ama 2K. Hatitarisei mwana musikana nemubereki wake. Tiri kuzvibata vana vaMwari. Toda kutaura nyaya yekufamba. Kufamba chaiko kuti mwana anobva paN79. Kwedu kune dzimba dzinonzi maNRZ, kune kumaZBS. Anobva paNR79 uyo kuR29 uyo adzika kumaG. Pazuva anopedza location rwese. Anofambirei mwanasikana? Mangwanana ano vanhu vaMwari tiri kuda kutaura takatarisana nekuti how best can we take care of the girl child? Tingamuchengeta sei mwanasikana kubva kuzvivi munyika yanhasi yaparara kudai? Mwanasikana angaitwa sei kuti zvivi zvive zvishoma mukati meupenyu hwake? Ende ndoda kuti muzive chinhu, kana mwanasikana akavhiringika, nyika yavhiringika. Vamwe vanotaura vanotiwo if you want to conquer a nation, you first conquer the women. So the devil knows that very well. Kuti girl child uyu akaziya zvaari kuita chaiko nekwaari kuenda, nyika yachengeteka kuzvivi. Asi girl child akaita zvese kwire dzike, nyika inopinda muzvivi zvinotyisa. You know, tisati tapinda mukati mekunzvera mukati meshoko raMwari, regai timbotarise makore atakura. Ina handina kukura hangu kare, handisive kare zvekudaro, asi kare kekare kangu inini. Mwana musikana anga asingatenderwi kungokwira nekudzika. Mwanasikana aiti akatumwa kumashops kunotenga chingwa, aifanira kunanga kumagirosa. Kwainzi kumagirosa makore andakura ini. Aifanira kunanga kumagirosa, osvika ipapo anga asina business rekutaura nevanhu vari pagirosa ipapo. Anga achifanira kupinda mushop, okwazisa shopkeeper, otenga chingwa chake. Mwanasikana obuda odzokera kumba very quickly.
But today unoona vana vedu vasikana ivavava anosvika pamashops, anokwazisa vari pavharanda, agopinda mukati kana ari mashopu ekumamishaya, agotenga, agouya pavheranda, unoona azorembedza tukumbo zvino, akumbodya mazepa ari pavheranda, akumbodya mabhisiketsi ari ipapo, bhizi kukumbira vakomana vari kupinda mushopu, nditengerewo mirinda, nditengerewo pepsi. Ndo zvaakuita mwanasikana wanhasi. Vana vaMwari, hamufungi kuti isusuwo sevabereki vanasikana ava tanyanya kurebesa tambo zvekuti vakungoita zvese zvese, ndokusaka nyika yaita upside down now. Ama 2K children ndo vaita problem here, kana kuti mubereki wagirl child anenge aita lekeni zvishoma, ndobva asiya tambo, dambudziko ndobva rapinda mukati memusha. Unoziva isusu makore atakura kare kangu, vakomana ndo vaienda nemombe nengoro kunotsvaga matanda ehuni, woya vounganidza pamusha, wotakurana nengoro, woenda vonochera mvura. Uruzvona here? Vasikana, musikana teritori yake iri pamusha. Totaura chakawanzika chekuponeswa kwedu. Pamba ipapapo ndo paanofanira kuonekwa ari achiita zvinhu zvake. Regai titsvage pashoko raMwari. Regai titsvage pashoko raMwari. Kare kana mvura yaienda kunocherwa kure, huni dzichienda kunotsvagwa kure, vanhu vofamba nzendo vachifamba nenzira vachiinda. Zvino iko zvino nhasi tepi yemvura iri pamba, gasi racho riripo, electricity yacho iripo. Saka nei nzira dzatsvuka kudai nevanasikana? Vanoindepi? Vari kumbonyatsa kufambirei vanasikana? Regai tiinde mubhuku raGenesis chapter 3. Genesis chapter 3, the fall of men, kana kuti kuputsika kwemunhu. Genesis chapter 1 neGenesis chapter 2 tiri kusangana naMwari vachisika chivi chisati chapa nyika. Chivi chinotangira pana Genesis chapter 3. Asi ndoda kuti muone kuti chambotanga sei chivi icho chichi. Genesis chapter 3 iri kuti paverse 1, zvino nyoka yakanga ina mano kupfuura mhuka dzese dzesango dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari, ikati kumukadzi, nhai ndizvo here kuti Mwari wakati regai kudya miti yose yemunda? Uri kuona here patangira chivi? It is a discussion between the devil and the woman. The woman is the girl child. So mubvunzo waunogona kuita ndewekuti zviri kuratidza kuti Ivika naAdamu vanga vaseparata. Hatisi kuona Adamu apa. Nyoka haisi kuadresa Adamu, iri kuadresa the girl child. Zvoreva kuti Adamu ane kwaari. So question yangu inini inogona kunge iri question yako ndeyekuti, ko nyoka yakadii kunotaura naAdamu nekuti anga asara ari ega? Nyoka neida yakauya kuzotaura nemukadzi. Why the girl child? It is because predators are very calculative. Predator yakafanana neshumba inocalculate, so very calculative. Inoona kuti ndikada kustrike prey yangu nekuku ndodefeatwa. Saka for some time, I don't know if there be weeks or months or years, the devil was very busy calculating kuti ndingadzidzisa sei this race kusatya Mwari wavo. So achitarisa the two species, the male and the female, akacalculate akaona ku girl child kuri easy kusvikira. This is why the Bible rati nyoka ikati kumukadzi. Muri kuzvinzwa here? Ndizvo here kuti Mwari wakati regai kudya miti yose yemunda? Hanzi mukadzi kwakupindura nyoka, tingadya hedu michero yeminda pamunda, asi kana iri michero yemuti uri pakati pomunda, Mwari wakati regai kuudya kana kuubata kuti murege kufa. Inzwai vana vaMwari, musoro wenyaya uri kuti vanofambirei vanasikana? Hamufungi here kuti vakanyanya kufamba zvivi zvichakura panyika? Hamufungi here kuti vanasikana vakasanyatsokugara pamusha chaiko vachichengeteka mudzimba medumo, hamufungi here kuti planet Earth achavira muzvivi zvinotyisa? Munoziva here kuti discussion yenyoka iyi ne the girl child ndo yakaunza rufu? Hello? Handisi kuti girl child akaunza rufu, ndiri kuti the devil akaona kuriwika kusvikira. He calculated, akaona kuti ku girl child kuri kupindika zviri nani.
regai ndikutaurirei. Satani ato general ane experience the great controversy kudarika inini newe. And anogara achitongoona kuti kametsaka kana ndakakasucceeda muEden through the woman. It is very possible and very easy. Even munguva yangu newe mu21st century kuti ashandise the woman. Inzwai vana vaMwari. Ndibatei zvakanaka, handisi kuti vakadzi vatadzi. Ndiri kuti zviri nyore kuti chipinde chivi through the woman. Now, mangwanana anaya, zviri kunzi nyoka yataura nemudzimai. Ndoda kuti muone kuti mwana wemusikana akasiwa achingokwira nekudzika kumufakosi, achingokwira nekudzika kumabhuku nekuti afara, anoita converse with the wrong people. Handizivi zvangu kuti Eve anga ari kuendepi. But uri kuzviona here kuti akapedzisira akuita nyaya ne-the wrong people. Do you realize kuti zvivi zvakura muvanasikana vedu nemunyika zvakonzerwa nekukwira nekudzika, vanasikana vachipedzisira vakuita madiscussions with the wrong people? Anokwazisa vese vane vasingafaniri kunge achikwazisa, achisangana nevese vasingafaniri kusangana navo, achionekwa nevese vasingafaniri kumuona, achizikamwa nevese vasingafaniri kumuziva. Teererai vanhu vaMwari, mubvunzo wemangwanana uri kuti mwanasikana uyu neiko achifamba kudai, anofambirei mwanasikana? Uri kuzviona here kuti ukaverenga pavhesi ya6 panga pachiita discussion yenyoka nemukadzi. Inoti, zvino mukadzi akati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa, muti uyu Eve aiuona every time. Uri kuzviona here? But musi waakambodecide kungotenderera zvisina order, away from a husband, away from, ngatingoite call it their home, or territory aifanira kunge ari pairi, akaona zvisingafaniri kuonekwa. Unoziva here kuti vanasikana vedu vanongokwira nekudzika vakupedzisira vakuona maziso avo akusvinuka, kuona zvinhu zvavanga vasingafaniri kuti vaone. They get into town, they see some of these loose women vachidzika mubenzi dzinotyisa, vachidzika mumota anotyisa, vachipfeka zvinhu zvavasati vamboona kuti zvinopfekwa vana vedu. And they begin to admire these things. Pavanenge vachifamba, the more they become conformed to the world because of the things that they see. Nekuti chirungu chinoti by beholding we become changed. So, if akatarisa muti waigara achisoona, kwakuona kuti wakanaka kuti udyiwe. Kwete kuti anga aine nzara, asi nekuti anga aita wander away kufamba nhando ari muEden. Unoziva here kuti mwanasikana akakwira nekudzika, chikwira nekudzika, anopedzisira musikana weguwa. Anotanga kumweta, kutaura zvinhu zvaasina evidence nazvo, kutaura zvinhu zvaasina kuona, anotanga kunyepa mumhuri, anonetsa netunyaya twaasingazivi. Unoziva here kuti ukaverenga Genesis chapter 3 iri kuti iye panapa mukadzi hanzi akati regai kuudya kana kuubata. When you come back to Genesis chapter 2 verse 16, Mwari vachitaura naAdamu vanoti Jehovha Mwari akati kumunhu, Jehovha Mwari akarayira munhu achiti ungadya hako miti yese yomunda. Hapana kutaurwa nyaya yekubata nekuzodi panzi ungadya yese, ndizvere, asi muti wokuziya zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo, usaudya. Eve akuti musazoubate, musazoudye. And so of course paunodya kaunotodya wakabata. But tiri kuti isusu mawedza ari kutaurwa naMwari, Eve atowedzera zvake. Mwanasikana akaita tsika yekufamba-famba, anopedzisira kutaura zvinhu zvisipo, anorwisanisa hama, anokonzeresa mwanasikana. Zvakafanana namai chaivo, mai vakaita tsika yekungofamba-famba, mangwana wari pana Benji, kuswera mangwana wari pana George, mai vavo vanobvarura mhuri nepakati mhani. Inzwai chechi yaMwari, vanasikana vari kufambireiko?
vanonyanyofambirei, havagarisiki neiko vanasikana wama2K yavo? Ko imimi mai nababa paanenge achiti ndichamboenda kutauni, hamumbomubvunzi nei kuti unofambirei kutauni iwe? Uri kuenda kuchikoro here kutauni? Aiwa, ndichamboenda kunorukwa. Inga mulaini mese makazara vanhu vanoruka wani. Neiko achinyanya kuda kunjakuka kunobuda kure kure kunorukwa musoro? Batsirai mwanasikana ateramiriwe. Otherwise nyika ichatambudzika nekuda kwake. Rufu rwakauya munyika nekuda kwamai vakafamba-famba. Kutambudzika kwakauya panyika nokuda kwamai vasina kuteramira panzvimbo. Dzidzisa mwanasikana wako kudzora gumbo rake mafambiro ake. Regai tinde mberi. Zvikanzi uyu mukadzi uyu paakatarisa muti uyu akauona wakanaka. Unoziva mwana wemusikana akanyanya kufamba-famba anotanga kuita daydreaming. Daydreaming chaiyo chaiyo. Akabuda mutauni, akadzoka kumba, akafunga so kuti ndichaita seiko ini, wigi yaya ndinoida, ndoita seiko, ko bhutsi yandaona maedgazi yaya ndoita. Anotanga ita daydreaming mwanasikana. Mari yacho haana, asi anotanga ungorota-rota. And izvozvo zvichamupinza muzvivi. Chengeta mwanasikana wako. Kudarika zvose zvoda kuchengetwa pamba pako, chengetedza mwanasikana. Saka mwanasikana kana akaregwa tsoka dzake dzichiinda pese pese, anourayisa. Uri kufamba nenhere chechi yaMwari? Anokonzeresa death chaiyo chaiyo mukati memhuri, mukati menharaunda, mukati menation. Rega timbotsvaga rimwe vhesi. Genesis chapter 6. Vanofambirei vanasikana? Izvozvo zvipinda mutauni uone vakazara. Wakakwira wakadzika. Hapana kana chauri kumbofambira wachikwira wachidzika, wachikwira wachidzika, wachiseka. Vanofambirei vanasikana? Vanofambirei really? Vapedza here basa kumba? Vari kufambirei? Genesis chapter 6. Iri kuti panapa. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika vachiberekerwa vanasikana. Vanakomana vaMwari vakaona kuti vakunda vavanhu vakanaka, vakazvitsaurira pakati pavose vavakada kuva vakadzi vavo. Mubvunzo wandoda kukubvunza uri kutika, iwewe mubereki, ndoda kukubvunza kuti kana Bhaibheri richiti vanhu pavakatanga kuwanda panyika, uri kuona here kuti the next thing chatevera apa pana Genesis chapter 6 chabva chati vanakomana vavanhu vakaona kuti vanakomana vaMwari vakaona kuti vanakomana vavanhu, vanasikana vavanhu vakanaka. Vakavaona kupi? Vakaona vachinzenzeta, vachikwira nekudzika. Ndokwa vakavaona. Ende ndoda kuti mutarise zvakanaka Genesis chapter 6 iverengei muri mega makanyatsoteramira chaiko chaiko musina kudhakwa neCoca-Cola kana nekirimi yakawandisa. Muri sober chaiko in your mind. Genesis chapter 6 ukadzika nayo inobva yati zvino Jehovha verse 5 vakaona kuti huipi hwakurisa panyika. Hwakakurisa nei? Hwakakurisa nekuda kwekuti vanasikana vakatanga kukwira nekudzika, vakatanga kuonekwa, pakaitwa ma-intermarriages akakonzeresa kuti hunhu hwekuku hutransferiwe uku. Mwari havana kufara nazvo. Ndo panoudza Mwari Noa kuti ndoda kuparadza nyika iyi nemvura. And it's fascinating kuti ufunge kuti Mwari anotaura nyaya yekunoparadza nyika nemvura. Nyaya yacho yatanga paita vanakomana vaMwari vaona vanasikana vevanhu. You know, there are a lot of people vanopreacha nyaya iyi vachiti vanakomana vaMwari havaingirozi. That is not true. Verenga zvakanaka Bhaibheri rako rechirungu version yacho. Vhesi rati vanhu vakati votanga kuwanda panyika vachiberekerwa vanasikana. Vanhu vaiberekerwa vanasikana. Iri kujeka here? Vanhu ndo vakaita vanasikana, dzisingirozi dzakabara vanasikana ba. Saka chii chiri kunzi vanakomana vaMwari? You should know kuti ukaverenga Bhaibheri rako unoona paine two groups of people dzinoramba dzichibuda. Vanhu vanoteerera murayiro waMwari nevanhu vanoramba Mwari wacho. Uri kuiona pfungwa yacho? Unoona Cain naAbel. Kana ukauronda history yacho muBhaibheri unoona kuti Cain uyu anoramba achibereka rudzi rwevanhu vasingadi kuteerera Mwari, and then Abel ari kuita rudzi rwevanhu vanoteerera Mwari. Saka at the end of the day taane vanhu vari ku the side yaMwari nevamwe vari ku side kwenyoka. The great controversy, it's between two contending powers.
God himself, ndizvo here? Achirwisa chivi wakaipa achirwa naye. Saka ari kurutivi rwakaipa ritori rimwe group, vari kurutivi rwaMwari rimwe group. Saka Bible ringori ne2 groups dzevanhu chete, vanoteerera Mwari nevasingateereri Mwari. Saka vanakomana vaMwari zviri kureva vanhu vakanga vabvuma kufamba naMwari ndo vakanoita equally yoke themselves with the wrong people vairamba kuteerera Mwari, and at the end of the day sin yakapinda panyika. So chivi chinokura pamazuva ano, wachakuriswa nei nemwanasikana ari kungokwira nekudzika. Ndoda kuti muone similarity iri pakati pebhuku raGenesis irori chapter 6 naNumbers chapter 25. Numbers chapter 25, regai ndiverenge kubva pa1 kusvika pa2, inoti zvino vaIsraeri vakagara paShitimu, vanhu vakatanga kuita upombwe navanasikana vaMoabhi. Nokuti vakadana vanhu vauye kuzvibayiro zvamwari vavo, vanhu vakadya vakafugamira vamwari vavo. Saka uchaona kuti paShitimu vana vaIsraeri vakazorora pahombekombe yaJorodhani kuti vapinde munyika yeKenani. Chakavaurayisa ipapo vanasikana vaMoabhi vakafamba vakashama. Israeri ikaona vanhu vakashama ikaita equally yoked navo, ikanamata chimwari chavo Baal Peor. Mwanasikana akasachengetedzwa tsoka dzake anokonzeresa death. Tarisa kuti pana Genesis chapter 3 mbuya Eva wari kufamba rufa asvika. Tarisa kuti pana Genesis chapter 6 vanasikana vari kukwira nekudzika, rufa abva asvika. Nyika yadestroywa. Antediluvian world was destroyed neflood. Because vanasikana vakafamba pakaita kakurorana apa. Now when you go to Numbers chapter 25, pakafiwa rangu Bible rinokutaura, go and read Numbers chapter 25 kuti Mwari vakatsamwa nekuda kwevasikana vaMoabhi. Pane zvimwe zvisikana zvekuMoabhi zvazvitori nezviwindi zvakatofamba kupinda mukembi yaIsraeri kunokecha ikoko. Shoko raMwari riri kuti mwanasikana ngaachengetwe tsoka dzake. Anofambireiko mwana uyu? Inda asingaoneki pamba, mwanasikana asingashandi, mwanasikana asiri kuenda kubasa, haasi kuenda kuchikoro mutown, but anosvikirana same time nababa namai vanga vaenda kubasa. Unosvika asina kubika sadza, unosvika imba ine disorder. Anga achimbonyanyofambirei? Anga aenda kupi kunoitei? Mwanasikana ngaadzorwe tsoka dzake. Tiri kuzvibata here vana vaMwari? So mukati memangwanana anaya pana Numbers vanhu vakaparara. Vanhu vakaparara nekuda kwemwanasikana anga achingofamba achingokwira achidzika. Now vakuru vekare vanoti chitsva chiri murutsoka. Munhu akafamba zeidha anoona zvinhu zviri positive zvinoimprove mulife make kana kuti zviri negative. So today isu tiri kuda kutaura zvinhu zvizhinji zvinowanika zviri negative, zvisina kunakira mwanasikana kuti akwire nekudzika. Makambovaona here vanasikana vedava kana vainda vanodzoka vachinja mabwairire emaziso? Makambovaona here kuti vana vedava kana vofamba vanenge vane step yekunzenzeta? Makamboona step inofambwa nevana vedu kana vajaira kukwira nekudzika, kakuteramira kanenge kabuda. Vanenge vakufamba in a way that entices men. Vanochinja the way they present their chest and their back. They learn as they go kukwira nekudzika. A globalized world. They see zvakasiyana, mastepe ekuIjipita, mastepe ekuIsrael, mastepe ekuCuba, mastepe ekuAmerica. Ese they want to romp them in kuti vafambe that way. Chengetedza mwanasikana wako. Wakamboona kuti vanasikana vedu vakakwira nekudzika vanodzoka vane mamwe matsengero so. Aiwa, mutarise mwanasikana wako, mutarise. Umboona kuti hakusi kukwira nekudzika iroko wakabata kuchuwa bubblegum mukombi. Vanenge vari kudya chimwe chinhu chatengwa $10, iro riri bubblegum resenti. Vane kamwe kakuchuwa so. Malips acho achiglowa so.
Pane vanokwezvwa nazvo. Unoziya nyaya idzi kana dzichitaurwa, a lot of people vanoti zvina nebasa rese, iko zvinotakurarama munyika yecivilization. Asi munhu waMwari ngatitaurirane chokwadi chiri pasi pemoyo. Zvinhu izvi zvinointaisa vanhu, zvinopinza into immorality. Tisade kunyeberana kuti malipsi aya zvaanenge achiitwa zvirongosiyiwa zvakadaro. The elderly people can share with us here kuti hazvifambi zvakadaro zvega. Pane kwazvinenge zvichinda. A lot of men are falling into the trap of sin, immorality. Best passions are awakened by the way our daughters walk, by the way they blink their eyes, by the way unounza kuti skin inoglowa, inenge iri kuda kuglowerei. Ndokusaka zvivi zviri kunyanya kukura. Unoziya kuti vana vedu pavanokwira nekudzika, vachifamba vachikwira nekudzika, vanotanga kudya kunge veSodhomu neGomora. Achibuda pamba anobva adya, achingopinda mutown akutofonerana nemafriends ake, can you buy me lunch, can you buy me lunch. Inopedzisira iri lunch here. Hakuna musikana kanoti kana achibva kumba orongedza kalunch box kane juice nefruit owati kuti kana ndazonzwa mutown ndodya. Hakuna. Asi anenge ari kutoenda kuchikoro. Kwete iri timu rekungoita loiter. She can do anything. Anotengerwa lunch na whoever feels like buying a lunch. And unoziva kuti vana vedu vechisikana kuti kutengerwa lunch etonge munhu akwira rocket kuenda kumunhu. Iyo riri sadza chaiko nenyama. Immorality inokura, kunzenzeta kunokura muvanasikana wedu. Unombozvibvunzawo here iwewe samai nababa kuti mwana wangu zvaenda kutown, mari akwirisa kombe aitorepi, ko yaari kunodya lunch aitora kuba. Unombozvibvunzawo here kuti mwana wangu zvaanopedza 16-17 hours ari mutown anenge achinyatsoitei chaizvo, haaendi kuchikoro ikoko, haashandi, anenge achifambirei mwana wangu mutown? Unombozvibvunza? VeSodhomu neGomora hanzi chimwe chivi chavo kwaive kudya kusina hanya. Vanodya izvo zvipinda mutown kuma7, unosvika vari kudya mapitsa avasina kutengerwa namai vake nababa vake. Kana akagara mumba zvimwe zvivi izvi anochengeteka kubva kwazviri. Vanofambirei vanasikana? Vanofambirei? Regai timboverenga rimwe vhesi rinowanikwa kuna Isaiah. Vanofambirei vanasikana? Gara pasi urayire mwanasikana wako kudzora tsoka dzake. Ngaaziye zvekufambira. Mwanasikana ngaasangofambe aimlessly like the devil. Hanzi wabva kupi Satani ari kubvudzwa naMwari pana Job chapter 1 zvikanzi ndabva pakupota-pota nenyika. Inda mwana wako achingopota-pota nenyika iwe aimlessly. Haana chaari kunyatsa kufambira chaicho. Pane kamwe kandakazonzwa kakuimbwa newafanhu wemazuva. Hanzi tiri kumhanya. Muri kumhanyepi? Ipapo vanenge vachimba kuti tiri kumhanya wakagara pagoronga. Nevasikana vacho unonzwa kuti tiri kumhanya. Wakamboona here kuti vana vedava pavanenge vachifamba soka vanonzenzeta to an extent yekuti anopedzisira mwanasikana achatyi vanhu vechirume. Vapinda mutown imomo vanenge vachingohagana. Ngatimbosiyane nekuhagana. Wakamboona here vari kukwira mukombi vanasikana venyu? Vanasikana venyu mai nevanasikana venyu baba imi makambovaona vari kupinda mukombi? Vanenge vakapfeka zvimatopu zviri mudenga kudai. Mukombi munokotamwa hamusi mubhasi vachikotama kudai. Wakaona wakakotama misana yese iri panze, zvese zviri panze, matumbu ese ari panze, machest ese aya vanenge vachayamisa vanhu mukombi. Ari kuendepi mwana uyu? Anofambire? Wakambovaona here vanasikana ngavadzorwe tsoka idzo? Wakaona wapinda mukombi macho havavhunduki? Haana basa kuti uku kune baba wariko, uku kune hatina fomati yekugara mukombi. Asi zvimwe zvacho tikanyanya kumbozvidzora taingachengetwa kubva kuzvivi. Anongogara pakati pana baba yavo achitosebera kuti sebedzanai tione kugara panapa. Haavhunduki. Kupedzisira mwanasikana haachavhunduki chero akagumwa nemunhu wemurume kudai. Endo wakamboona here vanasikana ava kana vachituka vanhu mumakombi? Munhu waMwari, taura nemwanasikana wako. Umwe anogona kuti mai tarasako vakomana, zvevakomana tichazozviona. Tati nhasi tiri kumbotaura about the girl child, ndo patapiwa nemweya. Tiri kumbotaura about mwanasikana ngaadzikame panzvimbo. Teerera bhuku raIsaiah chapter 3 verse ya 16 inoti, uyezve Jehovha wakati, vakunda veZioni zvavana manyavi, vachifamba nemitsipa yakati tasi, vachiita meso, vachifamba vachinzenzeta, zviri pamakumbo avo zvichiti ngwere. Naizvozvo Ishe ucharova nhongonya dzemisoro yavakunda veZioni negwenyu kwenyu. Jehovha uchafukura muviri yavo
Saka nhasi hatisi kutaura yevakomana, tikumbotaura yevakunda veZiona. Vanzi naJehovha Mwari vane manyavi, vanozvida, vanoona fornication and adultery kunge chinhu chinoshamisira. Vanofamba vakashama, vanoti kudzidza, vanoti civilization, vanoti mimi ndimi makatosara vanhu vaMwari. Asi inzwai vana vaMwari, Jehovha ari kuti manyavi aya ndichaagadzirisa. Ukaverenga zvakanaka bhuku raIsaya, ibhuku rinonyorerwa Israeri mushure mekunge vabva pamberi paMwari. Mwari vanotuma maBhabhilonians kunodestroya Israel. Wazvinzwa here kuti imwe mhosvo yaIsraeri vakunda veZioni vane manyavi, vazere kuzvida nekuzvikudza, vanofamba wakati misoro tasa. Wanzwa here pakufamba? Vanofamba vanenge vachingofamba, vakaenda kutsime, vakadzoka, vakakwira, vakainda. Unoziva kuti vanasikana vako ivevi vanopedzisira vanhu vakurifeiwa vachinzi muri kutaura upi, moreva ichipeshi chemateya ichi. Anotozikamwa nekuti mafambiro acho anoita mustritika, nevakomana vemuraini vakutoziva kuti apo panogara chimwe chisikana chemateya. Unoreva chipi? Unoreva mutsvuku uya. Vakutoziva kuti anogara. Vana vako vanozikamwa zvese zvavari nekuda kwefrequency yavo munzira dzemuguta. Dai Mwari wekudenga atibatsira. Ukaona zvaakudaro, vana havasisina chiremerera. Tiri kungoti mwana anonzi the girl child ngaachengetedzwe, nekuti kana akasiiwa achiita zvese in the name of civilization or education or whatever we may call it, globalization, ameno tumawedzi twacho tumazation nekuwanda kwatwoka, ticharasikirwa neupenyu hwedu, nekuti Eva afamba, rufu rwakapinda panyika. Genesis chapter 6, vasikana vafamba, vanhu vakaparadzwa nemvura zhinji. Vasikana vafamba mubhuku raIsaya, Mwari vakati destroy Israel using the Babylonians. Days are evil, vanhu vaMwari. Conscience dzedu dzaseared so. Hatichadi kutsiura chitema nezita racho. Izvozvi tichitotaura Mwari zvine basa re, vanasikana ngavasive vafambe. Ngavafambe asi rufu ruri kuuya. Handiti muri kuziva kuti takamirirwa nedistraction iri kuwedzerwa nekuda kweupenyu hwevanasikana vedu vatiri kungosiya vachingofamba pese pese. Ndiri kutaura nemwanasikana mangwanana ano. Mwanasikana, dzikama, gara pamba penyu, fambira chimwe sadhiraivha weambulance akaimbwa naPaul Matawiri. Iwa nechikonzero nechinangwa chekufamba. Usangobhilonga mutumagurupu tusina basa. Usapedzisire wakuclubbing nekuda kufamba. Haikona kutengerwa lunch nemunhu wausingazivi kuti ndiani. Hakuna murume anotenga lunch asingazodi kubhadharwa lunch yake. You must know that, girl child. So dai Mwari wekudenga atibatsira. Ndoda kuti munzwe pane mumwe mukadzi anokonzeresa. Pano mwana gonota imaimi mazvitora kupiko zvekuti vanasikana vanofamba. Ndakaverenga muna Zvirevo chapter 7 verse ya 10. Inoti zvinotarira mukadzi akasongana naye, wakanga akafuka sechifeve nokunyengedzera pamwoyo. Unopupira achiita sezvaanoda. Tsoka dzake hadzigari mumba make. Tsoka dzemwanasikana uyu hadzigari mumba make. Verse 12 iri kuti imwe nguva uri minzira dzemumusha, imwe nguva pamatare, unorindira makona ose. Hanzi chifeve ichi imwe nguva chiri munzira dzemusha, imwe nguva chiri munzira dzematare, chichirindira every corner. Mwanasikana wako anowanikwa kwamakomva, anowanikwa meno mashopping kuwestgate, anowanikwa kueastgate, anowanikwa anongokwira nekudzika makona ese. Ukada kuti upinde nekona iyi unodhumana naye, ndirimbosvikapo. Ukada kuti unodhumana naye, ndirimbosvikapo. Uri kusvika apa papi? Bible riri kuti this type of a woman is very dangerous to community. Zvikanzi imwe nguva uri munzira dzomusha, imwe nguva pamatare, unorindira anenge ari kurindirei? Vanakomana vari kurindirwa. Saka shoko raMwari riri kukuisira pachena kuti kamwe kakufamba apa pane chinorindwa, pane chinoteerwa mumakona. Nekuti ukabva nayo kuvhesi 6 uko inokuudza kuti rimwe jayawo risina njere rinenge riri kungofambawo mumastreets kudai dhuma nemusikana unodawo zvekukwira nekudzika.
Saka jaya risina mano iri dai ranga riri kungofamba haro mustreet roshaya wekusangana naye zvaireva kuti nyaya yedu yaitinakira. But jaya risina mano manje rati richifamba dhuma nemusikana unodawo kufamba. Saka tati isusu musikana ngaasafarire kungokwira nekudzika, anodhumana nemajaya asina mano. And kana asangana nemajaya asina mano, it becomes a controversy to the whole family. Ndo paakuya mani wanted pregnancy apa, ndo paakuya zvirwere zvisingarapika apa, ndo paakuya kuchema nemadepression ana mai. Mwanasikana ngaagarisike panzvimbo. Zvikanzi anorindira makona ese hanzi zvino iye akamubata akamusveta ivhesi 12 akataura naye nechiso chisina kunyara. Handiti ndati mwanasikana akangokwira nekudzika anopedzisira asasanyari. Avanyari vana veda vanohaga wakomana wemustriti, vanohaga zvese zvango, vanotaura dzese nyaya, vanofamba vakabatwa maoko, havavhunduki, vajaira. Musikana anogara indoors ari kuita zvinhu zvake panzvimbo anovhunduka, zvimwe zvino anotya. Dai Mwari wekudenga atibatsira. Mwari wekudenga ngaatibatsire. Kaverenga bhuku razvirevo chapter 31 haritauri zvemai vari kukwira nekudzika musikana asingagarisiki. Rinotaura zvemunhu akarongeka ari pazvinhu zvake zvaari kuita, ari panzvimbo achiplana. Ndo zvinotarisirwa kuThe girl child. A lot of people who comment, mama tadini, umwe noumwe sezvaakafunga. Asi shoko raMwari riri kutidzidzisa pano kuti mwanasikana anoda kuchengeteka. Now I want to give you a very good example. Iyi ndeyemastatistics mukutorarama kwatinoita chaiko chaiko. Unoziva here kuti vanhu vanogara kunzvimbo dziri secluded, areas like Ana Highlands, areas like kunana Grange there, vanasikana wavo you rarely see them walking up and down, vachingokwira nekudzika mumastreets. Handisi kuti vari ikoko ndo vane hunhu, no. Ndiri kuti you rarely see young girls going up and down the streets there. Vanenge vakavharirwa mumazigedha aya. And haunyanye kudzwa nyaya dze unwanted pregnancies ikoko nezvese, haunyanye kuzvinzwa ikokoko. Zvinowanda kwedu kuya kwatisingavhari magedhi, kwavanopinda nekubuda pavadira. Unoziva ndosaka shoko raMwari richinkareja vanhu vaMwari kuti vagare kumamisha. Musha umwe pano umwe uko munopedza nguva vasina kurabhana mashoulders, panoita kutyanana nekurespectana. Pano wandataura naye. Exodus chapter 2. Regai tinde pana Exodus chapter 2 tisati tavharira mangwana 9. Chii chiri kuitika pana Exodus chapter 2. Musoro wenyaya uri kuti vanombofambireiko vanasikana? Anofambireiko mwanasikana wenyu mai? Izvozvi zvaabuda aendepi? Aenda kunoitei? Anoswera achiiteiko mwanasikana wenyu? Neiko asingabvi kubaraini ekumusoroku? Neiko asingaswera achidzidzirawo kuruka nekusona? Neiko asingadzidzirawo kubheka zviri kuita vamwe? Anenge achingokwira nekudzika. Achingokwira nekudzika. Asi zvamakamurega achikwira nekudzika, handiti bhasara yacho makaiona? Handiti akauya nayo? Ndiri kuti inini mangwanana ano, let us train the girl child kudzika mari panzvimbo. Ukaona paunogara so, pari panzvimbo itori neroad foot kasend line, kanopfuura nepamba pako vanhu vachikwira, vanhu vachidzika, vhara send line iyo. That is very dangerous for your girl child. Vari kukwira nekudzika, chii chavari kukwira nekudzika vari ipapa? Ukaona uri baba wane pamba panoyu panongopfuurwa nevanhu vese, you need prayer. Ndanopa vhara, ngavagadzire road uko. Hakuna nzvimbo, mungava mulocation kana kumamisha inoiswa dzimba isingasiwi pekufamba nevanhu. Ngavaende nekuroad, pamba pako inda wachinyanya kupfuura napo. Inda paine road ipapa. Mwari vatiitire zvakanaka. Exodus chapter 2 verse 1. Inoti, zvino mumwe murume weimba yawaRevhi wakawana mukunda wawaRevhi. Verse 2. Mukadzi akava nemimba, akabereka mwanakomana. Zvino wakati achiona kuti mwana wakanaka, akamuwanza mwedzi mitatu. Uri kumunzwa here mukadzi uyu? Jokebhedhi, mukadzi waAmuramu, mai vaMozisi. Vari kutarisa mwana wachiona akanaka. Iwe wako pawakamubara wakaona akashata. Hakuna mwana akashata, mwana wese akanaka. Zvazviri kureva ndezvekuti mai vaMozisi vakamutarisa and appreciated kuti Mwari makaita henyu mandipa mwana.
vachiziva kuti vana ava pana akavamirira out there. There is a predator ready to devour mwana uyu. Akati ndomuiga. Kwakuvharira mwana wake. Iwepo wakabereka mwanasikana. Hauna kuziva here kuti kunze kune predator. Hauna kuziva here vhesi raiti devil ari kujova seshumba achitsvaga kuti ndodyani. Hauna kuzvinzwa izvozvo. Saka nei usina kuiga mwanasikana wako. Jochebed akawiga wake. Haana kumusiya achiita zvese zvese. Akamuchengetedza. Sana mbuya vekare vaiti kana voenda kuruhuni nevasikana vavo, vasikana pamberi, mbuya kumashure, vaichengetedza vanasikana. Vaiti kana voenda kugadheni, vasikana kumberi, mbuya kumashure. Iwe wako unongorega vachingoenda. Handiti wakati zvakasara zvichakuurayisa izvi. Hazviurayisi iwewe chete, zvichakuurayisa nemhuri yako. Zvikanzi mukadzi uyu akavanza mwana wake kwemwedzi mingani? 3. Inzwa pavhesi ya3. Wakati asingagoni kumuwanza, akamutorera tswanda yenhokwe, akainamira nebhintumini nenamu, akaisa mwana mukati mayo, akaigadzika pakati petsanga pamhendekedzo dzerwizi. Mai vaMozisi vaive nespiritual discernment. Maya vaiita zvinhu mweya mutsvene ari mutungamiriri wavo. Vawiga mwana for 3 months. Vaona kuti iyi strategy yandaa ndichishandisa achimudiki haichaiti. I've got to think of another strategy. Hanzi vakagadzira nhokwe. Vakatora nhokwe dzavo vakaruka. Vakagadzira basket mai. Vakati munopinda mvura. Vakatora bitumen nenamu. Vakanama basket kuti risapinde mvura. Vakatsvaga a strategic place yekunoviga mwana during the day. Ndinoda kubvunza mai nababa vari pano. Zvaakabva pazera reudiki, ramaa muchimusvusvudza muchimuchengeta for 3 months. Paakazosimuka, makaruka here nhokwe, mai mwana. Makanama here nebitumen. Makavhara here kuti pashayikwe panopinda mvura. Have you sought a strategic place yekuchengeta the girl child? Kana kuti makangomusiya henyu akadaro. Zvino mukamusiya akadaro, Fara akamumirira. Mai vakangwara vakaponesa mwana wavo. Mangwanana ano amai, ndiri kutaura nemi. You must pray kuti Mwari mweya mutsvene awe mubatsiri. Kuti pauchenjeri hwekuvharira mwana mubasket, bitumen nenamo, prayer and human effort is equals to success. Saka usafunga kuti Mwari uchangomuchengeta because wanamata. You must have a strategy as a parent. Yekuti mwana wangu ndoita sei, nhokwe yacho ndoitorepi, bitumen ndoitorepi, and cover my child. So dai Mwari wekudenga atibatsira mukati memangwanana anaya kuti mwanasikana uyu ngaachengetwe. Imwe human effort yacho, mwanasikana ngaaiswe pakanaka, ngaachengetwe. Wona kuti chikoro chacho chaamboenda ndechipiko, anombotenga zvekupfeka kupi, anomboswera nani, over and above. Mwanasikana ngaasangofamba pese pese. So dai Mwari atibatsira, Mwari vachitaura through us, vachitaura through Jochebed, vachitaura kwatiri vari kuti mwanasikana uyu ngaasangofambe fambe, ngaambogarewo mumba. Kana pari pake meeting anokwira nekudzika, haagarisiki. Ndiani anobika, ndiani anochera mvura, iye anenge achingokwira nekudzika. Ari kumbonyatsokufambirei chaizvo chaizvo. Kana uchida kuona kuti pano taita nzenza, unongoona nemafambire acho. Dai Mwari vatikomborera, toda kuti tinamate. Mwari vachitiitira zvakanaka, mwanasikana ngaachengetwe uyu, mwanasikana ngaavharirwe uyu. Hatirevi kuabhisa. Pano mwana kuti vanobva vaabhiswa, aiwa imbomirai kuinda kuimwe side iyo. Tiri kutaura the positive side of keeping the girl child ari panzvimbo iri safe, kufamba kushoma, kugarisika kuzhinji. Toda kunamata mangwanana ano. Baba wekudenga, toda kutendai mangwanani ekudzidza shoko renyu, tichikutendai nevanasikana vamakatiropafadza navo. Tinovanamatirawo mweya wekudzikama panzvimbo. Tinorayira nezita raJesu kuti mutuke mweya wekungokwira nekudzika, zvivi zvichiwanda mukati mevana vedu, zvivi zvichiwanda mukati menyika. Vanasikana vedu vachirasikirwa nezvikomborero, vari kungokwira nekudzika, vachikura muupombwe, vachikura mufornication, vachikura mukusatya Mwari, vachiwedzera muzvivi. Tinoshuva kuti vana vedu Mwari vachengetedze purity. Vana vedu Mwari, isu sevabereki tigone kuvachengetedza panzvimbo yakachengeteka muna Jesu Kristu. Ndiwo munamato wedu. Amen.